Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. First Farai ochema kuzhamba kuchemera kutengerwa mota naSewiknil. Mungoziva mega zvekuita musician emuZimbabwe zvakaomaterera munzwa. Mambo wangu wachivayo makadini. Ndinoitwa First Farai, muimbi. Ndinoziva kuti mugoti unopuwa nyerere. Asi ndangotiwo mwana asingachema anofira kumbereko. Mbudzi kubarira pavanhu kuda kudzingirwa imbwa. Ndine dambudziko randiri kusangana naro pabasa rangu. Makore ndane makore akawanda ndichiridza magitari. Ndakaitawo midziyo yangu nekuchemberawo ikaparara. Nokuoma kuri kuita zvinhu patasvika nhasi. Tasara sina mapadza ekusakurisa, hatisina magitari, hatisina instrument. Even mota yekufambisa kuenda kubasa hatisina. Ndozvandiri kukumbirawo kuti inini mukandibatsirawo nezvozvo munenge mandipa chirauro kuti ndipindeni kunotsvaka hove. Ndine band rine 17 vanhu. Tasara taajobless nekuoma kuri kuita zvinhu izvozvo. Tikahaya mota yekuendesa kubasa nekuhaya instrument, tikubva tawana zvishoma shoma zvokuti tirarame nekuraramisa zvakutiomera nemaomero akaita kunza. Ndo chichemo changu chandinacho. Mwari ndokumbira vapindire pakati pedu, mundibatsirewo vachifayo. Ndatenda hangu. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naFirst Farai akamboita mukurumbira, asi vazukuru vambuya Nanda vari kubvunza kuti ko idzodzi mota dzamuri kungopuwa muchaita sei nadzo, muri kurombeswa sei makapusa? Handizivi tinoti kudi. Please comment down below. Thank you so much.